Right, kwaziwai hama dzangu. I hope mune rugare, munofara kwese kwese kwamuri. Neno ndinofara kana ndichiwana nguva yekumbotaura nemi hama dzangu kudai. Last time taidzidza nyaya iri kuna Acts of the Apostles. Tikanzwisisa kutsanangurwa kwakaita murume anonzi Stephen among the 7 vakasarudzwa chapter 6 book of Acts. Tikanzwa mafambiro azvakaita ose kusvika Stephen azotanga kuita basa raMwari, achiita zviratidzo zvinoshamisa, achiita mabasa esimba, vanhu vachipora. A lot of miracles happened through Stephen achishandiswa naMwari, zvikamutsa kugodoka kwevanhu vakawanda. Vaprista vakanga varipo ndokubva varangana kuti voita sei kusvika tazoona kuti vakasvika pakumushayira mhosva to an extent yekuti vakatanga kutsvaga vanhu kuti vamupe mhosva, zvapupu zvekunyepa, the false accusers, vachimuaccusa pamusoro pemhosva yaakanga asina, vachitsvaga kuti mhosva iyoyo kana achinge aipomerwa inowarenda kuti Stephen aurayiwe. Saka ndo zvatinoona zvichizoitika kumberi. Asi tisati tasvika ikoko, tinoona pachapter 7 Stephen achidaidzwa kuti azvidairire pamberi pevaprista kana kuti pamberi pemakurukota. Saka timbotarisa bhuku yachapter 7 zvazvinezvi. Kana Mwari atitendera tinoda kuibata kusvika kunana vhesi 8 ukoko. Kana tisina kutenderwa tinongoona kuti tinosvika papi. Pane nyaya yatiri kufanira kuti tinzwisise nekudzidza nawo kuti kunyangwe Stephen achizourayiwa kumberi, but kubva pachapter 7 apa vanhu vari kuda kumuuraya vari kuzomuuraya nenzira yekumuuraya kwavo. Asi vasati vamuuraya, pane chinhu chatinofanira kunzwisisa chekuti ari kuvasiyira shoko raMwari mupenyu anorarama nekusingaperi. Shoko iroro rinoexista zvisinei nekuti mauraya akariparidza kana kuti akariparidza ari mupenyu pakati penyu. Shoko iroro rinogara rinorarama nekusingaperi. But the good thing chapter 7 is that before he died, he preached Jesus Christ to them, and they created a platform for him to preach Jesus Christ kwavari. Saka ndo zvatiri kuona zvichiitika chapter 7. Ende ukainzvera zvakanaka tichaona kuti chapter 7 iyi pamwe chete nebhuku yaGenesis, Stephen zvaari kuparidza, zvaari kutaura, zvaari kudzidzisa nezvaari kuratidza ndo exactly what is written in the book of Genesis. Saka Stephen ari kuparidza Jesus Christ from the book of Genesis. Stephen ari muNew Testament akabata Genesis achiratidza Kristu naGenesis. Saka akatanga navo kubva kurefu navo achibva navo kunyaya dzavakanga vachiziva. So regai tiverenge shoko raMwari ndiregere kunyanya kutaura kufunga kwangu. Kuti tiverenge kubva pavhesi 1 panapa. Sorry, yes, kubva pavhesi 1 ya chapter 7 of the book of Acts. Pari kunzi ipo, regai nditangire pavhesi 15 ya chapter 6 panoperera chapter 6 kuitira kuti tikwanise kusvika naye tiwane matangiro okuita pavhesi 7 apa. Verse 15 iri kuti, zvino vose vakanga vagere pamakurukota vakamutarisisa, vakaona chiso chake chakaita sechiso chemutumwa. Vese vanga vagere pakati pemakurukota, cabinet, board of ministers. Pavakanga vagere, Stephen ari the accused pamberi pavo, vakamutarisa, vakaona face yake ichiita kunge an angel. Right. Zvadaro verse
verse 1 now chapter 7 yobva yati, muprista mukuru akati, zvinhu izvi ndizvo nhai. Now remember kuti pane ma-false accusers vatsvagwa kuti vapupurire nhema vachiaccusa Stephen kuti anomhura Mwari nenzira yavakadzidziswa nayo naMoses. Stephen uyoya apiwa mukana wekuzvidairira. Mukana wekuzvidairira waapiwa ndokubva atanga kuvarondedzera nhoroondo yezvinhu zvavanoziva, asi pane chakavanzika chavasingazive chiri munhoroondo yezvinhu zvavakanga vachitaurirwa nawo naStephen. Saka nekuda kwemweya mutsvene nawo uri muna Stephen, anova kana kuti iye Kristu ari muna Stephen, akuvaparidzira chakazarurwa chaMwari chiri mubhuku yaGenesis, achivaratidza kubva nawo ikoko. Alright, tichaona kuti Stephen haasi kutaura ngano dzekufunga kwake, but ari mubhuku, ari kufamba navo maringe neshoko raMwari. Verse 1 yobva yati, abva hanzi ndizvo nhai, right, kuda kuti apiwa the platform to respond, the platform kuti azvidavirire. Now Stephen from verse 2 atanga kuzvidairira manje. Kuzvidairira kwacho anoti iye akati, varume hama. Pari kuti varume hama ari kuadresa the Jewish people, hama dzake panyama, vanga vachimupomera mhosva yekumhura Mwari ari maringe nekutenda kwavo pachiJudha. Saka kunyange vakapesana pakutenda, but panyama ihama dzake nekuti vaJudha vose. Saka ari kuti varume hama imimi, inzwai, Mwari wekubwinya akazviratidza kuna baba vedu Abrahamu. Hama dzangu imi varume, miteererai munzwe mashoko aya. Mwari wekubwinya akazviratidza kuna baba vedu Abrahamu. Imi neni tose, we all know kuti baba vedu ndi Abrahamu. Saka baba vedu ivavo Mwari akazviratidza kwavari. Pakuzviratidza kwake kuna baba vedu Abrahamu namadzibaba, akazviratidza kuna baba vedu Abrahama vachiri Mesopotamia, vasati vagara Harani. Ndozviri kutaurwa neshoko raMwari. Ndizvo here mashoko aStephen ari kutaura? Toda kuti titi tikaverenga Book of Acts tobva tanomhanya kunobata kuna Genesis naExodus, tichaona gedye iri kuitika pamashoko aStephen nemashoko aMoses pakunyorwa kwaGenesis naExodus. Right. Saka toda kuti tiverenge verse 2 and 3 tobva tadzokera futi kunoverenga kuna Genesis. Genesis ichange ichitibatsira kukonfema mashoko ari kutaurwa naStephen kuti ndiwo here, ichokwadi here. Zvobva zvakonfema Stephen kuti akamira mushoko raMwari, ari kudzidzisa shoko raMwari maringe nemagwaro, nekuti ari kuzoda kududzira Kristu kwavari, achivaratidza Kristu kubva mumagwaro. Saka varume vamuteerera, iye akutaura kwavari, varume hama imi inzwai, Mwari akazviratidza kuna baba vedu Abrahamu. Right, ndoda kunoverenga. Akazviratidza kuna baba vedu Abrahamu vachiri Mesopotamia, vasati vagara kuHarani. Alright, toda kuti tinzwe Genesis chapter 11 tichikombeya neverse 2 and 3. Akati kwavari, ibvai munyika yako ibva munyika yako nekuhama dzako uende kunyika yandinozokuratidza. Genesis chapter 11 verse 31 and 32. Genesis chapter 11 verse 31 and 32. Verses
Acts chapter 7 verse 2 and 3. Mashoko a Stephen aya. Right. Alright. Tanzwa kapanapa. Regai ndidzokorodze futi. Verse 2 and 3. Iye akati varume hama namadzibaba, inzwai, Mwari wokubwinya akazviratidza kuna baba vedu Abrahamu vachiri Mesopotamia vasati vagara Harani. Akati kwavari, ibva munyika yako nekuhama dzako uende kunyika yandinozokuratidza. Pane zvinhu zvakawanda zvokuti dai takangonangana nevhesi 2 yaGenesis tatine zvinhu zvakawanda zvekudzidza ipapo, because papa chatibudisira nyaya yekutenda, kunzwisa nyaya yefaith inongonzwa pa the word of mouth, rekungonzwa kuti zvakati mwoyo wobva wazvigamuchira, haubvunze mubvunzo, hauite questions, haudii, wobva watongoita follow the instruction. Alright. Anyway, verse 31 and verse 32 inoti, zvino Tera akatora mwanakomana wake Abrahamu naRoti mwanakomana waHarani, mwanakomana womwanakomana wake, naSarai mukadzi womwana wake Abrahamu, vakatama navo vakabva Uri yavaKedhia kuti vaende kunyika yeKenani, vasvika Harani vakagarapo. Kureva kuti Mwari paakazviratidza kuna Abrahamu vakanga vasati vaenda kuHarani. Right. Mazuva aTera izvo asiri zvatina basa. Tera akazofira kuHarani, ndi baba vaAbhurahama, havasiri vatoda kutaura nezvavo. Right. Taida kutaura zvaAbhurahama, kuti Mwari akazviratidza kuna Abrahamu, sekutaura kuri kuita Stephen pana Acts chapter 7 apa verse 2 and 3. Saka azviratidza kuna Abrahama kuti abve munyika yaakanga ari aende kunyika yaanga achizoratidzwa naMwari. Abrahamu ndokubva aita seizvozvo. Right. Imwe zvescripture inogona kutibatsira kuunderstanda ipapo, inogona kupupurirana naActs chapter 11 ndeiyi yaGenesis chapter 12 1 to 3. Inoti, zvino Jehovha wakati kuna Abrahama, ibva panyika yako nekuhama dzako nekuimba yababa vako uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, unokutuka ndichamutukawo. Marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Mwari ataura kuna Abrahamu. Chiprofita chapiwa kuna Abrahamu. Abrahamu ndokuteerera the instruction from God. Right. Ipapa pega panotibudisira kuti Abrahama ndipo pane nyaya inoita kuti vanhu vakawanda vanotenda vanozvinzwisisa. Ndipo pakabva nyaya yekunzi Abrahamu akatenda, kana kuti akava mutendi. Abrahamu akararama ari kuOld Testament. I would say akararama even before the establishment of the Old Testament. Ararama ariko kukudaro Abrahamu, asi akararama kana kuti akaparidza upenyu hweshoko rekuudzwa nekunzwa nekutenda. Wobva wararama nekutenda zvawaparidzirwa kana kuti zvawaudzwa. Saka Abrahamu akaudzwa mashoko aya, ndokubva atenda, ndokubva aita exactly sekutaurirwa kwaakaita. Right. Mashoko ari kuparidzwa naStephen kaya. Stephen ndiye ari kuparidza mashoko aya, achiparidzira hama dzake vaJudha vakanga varamba Jesu, vakanga varamba kutenda Mwari akanga achimushandisa. Saka akuvaratidza zvakaitwa naMwari achishandisa baba vavo Abrahamu. Akuvaratidza kuti Mwari waanonamata, Mwari waanotenda, ma-instructions aari kufamba nawo nekutenda kwainako, ndo zvimwe chete zvakararama Abrahamu, zvakafamba zviri muna Abrahamu. Pakurarama kwese kwanga kuchita Abrahamu akararama nekutenda,
kuna Mwari ari kutendwawo naStephen uye neari kuparidzwa naStephen, achishandisa Stephen kuita mabasa akanga achiita. Saka Mwari waAbhurahama ndiye Mwari waStephen, nekuti Mwari mumwe chete haashanduke. Zvaakanga angori zuro ndozvaari nhasi nekusingaperi ndozvaanenge achingova. Saka the same God who spoke to Abraham is the same God who is speaking naStephen now pana Acts chapter 7 up. Right. Ndiye Hebrews chapter 11 I think verse 8 inozotaura ichitokonfirma kutenda kwaAbhurahama nekuda ndopa rega ndiverenge Hebrews chapter 11 verse 8. Nekuti panapa tanzwa kunzi ipapo akabuda munyika yavaKedhia akagara Harani nababa vake vakati verse 3 akati kwavari, ibva munyika yako nekuhama dzako uende kunyika yandichazokuratidza. Hebrews chapter 11 pavhesi 8 tinozonzwa manje mashoko mamwe chete iwaya. Shoko raMwari rakanyorwa naHebrews rakuti iro chapter 11 verse 8. Right. Nekutenda Abrahama wakati adanwa akateerera, ndipo pakadaidzwa Abrahama paakunzi nekutenda. Kureva kuti kudaidzwa kwakaitwa Abrahamu kwaiva kutenda. Saka nekutenda Abrahamu akati adaidzwa, ndokubva ateerera kudaidzwa kwaakaita. Chakaita kuti ateerere kudaidzwa kwaakaitwa kutenda. Saka nekutenda Abrahamu akati adanwa akateerera akabuda. Ndizvo here zviri kutaurwa naStephen pana Acts chapter 7 verse 2 and 3. Yes, ndizvo according na Hebrews chapter 11 verse 8 and according na Genesis chapter 12 verse 1 to 3 and Genesis chapter 11 verse 31 and 32. Tikuona kuti ndizvo zvakaitika chaizvo. Saka ikoko kwakunzi ndo nekutenda akateerera akabuda kunzvimbo yaakanzi achaipiwa ive nhaka yake, akabuda akaenda asingazive kwaanoenda. Nekutenda akanogara semutorwa munyika yechipikirwa sapanyika yavamwe, akagara mumatende naIsaka naJakobho, vadyi venhaka yechipikirwa chimwe chete pamwe chete naye. Nekutenda akanogara semutorwa. Zvikanzi semutorwa hazvisi kureva kuti mutorwa zvake, but akararama semutorwa nekuda kwekutenda. Kurati kutenda kwaimutendera kuzvininipisa, kutenda kwaimutendera kuita zvisingatarisirwe kuti zviitwe nemunhu, but zvinoitwa nekuda kwekutenda. The way of life yaakararama yanga iri kutenda. Right. Saka Hebrews chapter 11 verse 8 and 9 na Genesis chapter 11 and 12 zvatikonfemera mashoko ari kuparidzwa naStephen panapa. Right. Toenda pavhesi 4 yaActs chapter 7 iyoyo. Stephen ari kuparidza, ari kukondinya nekuparidza. Vakateerera, apiwa platform. People are listening. Stephen is preaching Jesus Christ to them. Right. Verse 4 zvikanzi ipapo akabuda munyika yavaKadhia akagara Harani. Zvino baba vake vakati vafa, Mwari akamutamisa ipapo. Baba vake ndokubva vafa, Mwari ndokumutamisa ipapo. Iwayo mashoko iwayo Genesis chapter 11 verse 22 kana ndisingakanganise, ndokwatinonokonfemerwa kuti ndizvozvo zvakaitika chaizvo sekutaura kuri kuita naStephen panapa, kana kuti Genesis chapter 12 verse 1. But anyway, rega ndipfuure paverse 4 apapa. Ipapo kunyika yamugere zvino. Verse 5 asi haana kumupa mhaka imomo kunyangwe paangatsika nerutsoka rwake, asi wakamupikira kuti uchamupa iyo ive yevana vake. Verse 6 yobva yati,
Mwari akataura achiti vana vake vachava vatorwa kunyika yavamwe. Mwari akataura achiti vana vake vachava vatorwa kunyika yevamwe. Yeah. Vana vake vachava vatorwa kunyika yevamwe. Vachavaita varanda nekuvaonesa nhamo makore ane mazana. Tobva tazonzwa Genesis chapter 13 pavhesi ya 14 kana ndisingakanganisi ichiti iyo Genesis 13 pavhesi ya 14. Genesis right. All right. Rega nditangise kuverenga verse 6. Right. Mwari akataura achiti vana vake vachava vatorwa kunyika yavamwe. Vachavaita varanda nekuvaonesa nhamo makore ane mazana mana. Mwari ari kutaura zvaachanosangana naye kuti kunyika yevamwe vachava sevatorwa, vachararama vari vatorwa. Ende vari vatorwa kudaro vachaoneswa nhamo kuda kuti vachatambudzwa zvikuru. Kunyange zvakadaro, remember shoko raMwari riri kuti Abrahama Mwari achamuropafadza zvikuru pavana vake. Asi vana vachona vake vari kunzi vachamborarama sevatorwa vachitambudzwa zvikuru. Kunyange zvakadaro, but vane blessing yavainayo. Shoko raMwari ka. No patinozonzwaona Apostle Paul vari mumweya mumwe cheteyo pana Acts 14 verse 22 vakuti kunyange zvakadaro tinofanira kupinda muushe hwaMwari nematambudziko mazhinji. Tiri veushe, but tinopinda muushe imomo tenge tapfuura nemumatambudziko mazhinji kwazvo, asi tiri veushe. Ndo exactly the same nezviri kutaurwa panapa kuna Abraham, kuti Abraham, iwewe Mwari achakuropafadza ende vana vako vachadya nhaka. Asi kunyange zvakadaro vachatambudzwa, vachava sevatorwa, vachatambudzwa. Madzisha achatambudzika. Vadyi venhaka yaMwari vari kunzi vachatambudzika. Vari kunzi vachatambudzika. Saka Genesis chapter 15 verse 14 and 15 iri kubva yaita asi ini ndichatonga rudzi urwo rwavachashumira. Pashure vachabudapo nepfuma zhinji. Ndichatonga rudzi irwo ruri kunzi runenge ruchivatambudza urwu. Kutambudzwa kwavo ikoko kwavari kuitwa, Mwari haana kuvata, haana, ari kuzviona zvese zviri kuitika kutambudzika kwavari kuita. He is watching it all. Saka ari kuti ivavo vanhu vari kuvaita nhapwa, ivo vachishumira kwavari kurati vachivashandira, Mwari achatonga rudzi irworwo. Pashure vachabudapo nepfuma zhinji. After all this, vachazobuda futi ipapo vava vapfumi. Ndozvikunzi vanobuda nepfuma zhinji vabva mukutambudzika, but vanobva vapiwa pfuma vobuda munyika yeuranda yekutambudzika, vava vapfumi, vari vapfumi kwazvo kwazvo. Chiprofita ichi. Asi iwe uchaenda kuna madzibaba ako nerugare, uchavigwa wakwegura. All right. Ndo mashoko ari kutaurwa panapa exactly pavhesi ya 6 ya Mabasa 7 verse 6 na Genesis chapter 15 verse 15 kutangira pa 13.
kuti uzive kwazvo kuti vana vako vachava vatorwa munyika isati iri yavo, vachava varanda vavo, vachatambudzwa makore ane mazana. Saka Stephen ari kutaura akabata Genesis chapter 15 pavhesi ya6 apa, abata Genesis chapter 15 verse 13 and 14 and 15. Saka hana kurasika kuva kuti mweya wababa vavo Abrahamu, mweya waiva muna baba vavo Abrahamu uriwo muna Stephen. Saka zvakangotaurwa naAbrahamu zviri kutaurwa naStephen, because Mwari ari kutaura mavari mumwe chete. Right. Even Exodus chapter 1 verse 8 to 14 inotaura futi mashoko mamwe chete iwayo. Ndizvo here? Zvino paIjipiti pakamuka mumwe mambo mutsva chiprofita chakaprofitwa naMwari kuna Genesis chapter 15 verse 13 to 15. Chiri kutaurwa panapa zvakare naStephen achidzosera vaJudha mundangariro yekuti vanzwe chimiro chaMwari ari kushanda ari maari, chimiro, the status of God ari kuitisa Stephen mabasa zvaakamboita kuna baba vavo Abrahamu, zvavanoziva zvekuti nhoroondo iyi yaifanira dai vaitenda Stephen paakabata nhoroondo yaAbrahama vaisafanira kumutaka nemabwe, asi vaifanira kutenda kuti zvauri kutaura amen, nekuti naivowo vari kumupomera mhosva vachitaura pamusoro paMozisi, zvavakaparidzirwa naMozisi. But Mwari pakuzviratidza kwake kuna Mozisi anototi ndini Mwari waAbrahamu naIsaac naJacob. Kunyange ndakazviratidza kuna Isaac kuna Abrahamu, Isaac naJacob vasingandizive nezita rekuti Jehovha, asi ndini Mwari mumwe chete ndaakuzviratidza kwauri. Kurati Mwari akataura naAbrahamu ndiye Mwari ari kutaura naMozisi. The same God iyeye. Saka kana ava vachiti vanotenda kuna Mozisi, Mozisi aitaura zvaKristu, aitaura zvaMwari, ari kuparidzwa naStephen ane mabasa nemasimba ari muna Stephen. Saka zviri kutaurwa naStephen ndo zvakataurwa naAbrahamu, ndo zvakataurwa naMwari, vachizvitaura even pana Exodus inoyi, zvekuti vana vavo kunyange vachabuda munyika iyi vaine pfuma zhinji, asi vachambopinda pakutambudzwa, kushandiswa, kuitwa nhapwa. Exodus chapter 1 verse 8 to 14 vanoda kuzonoverenga, kana ndiiverenga hangu ndichimhanya, itikonfemere chapter verse 6 zviri kutaurwa naStephen apo. Tobva taona kuti Stephen ndizvo. Zvino paIjipiti pakamuka mambo mutsva akanga asina kuziva Joseph. Iye akati kuvanhu vake, tarira vanhu ava, vana vaIsraeri vanotipfuura isu pakuwanda nesimba. Uyai ngativafungire zano, varege kuwandisa, kuti kana kurwa kukamuka ivo vangabatsirana navavengi vedu vakarwa nesu vakabva panyika ino. Naizvozvo vakagadza pamusoro pavo vatariri vebasa kuti vavanetse nemirimo yavo, vakavakira Farao maguta ane matura, Pitoni neRamesesi. Asi vachiramba vachivanetsa, ivo vakaramba vachiwanda kwazvo, vachingopararira, vakaora mwoyo nekuda kwavana vaIsraeri. VaIjipiti vakavabatisisa zvinorema, vakavanetsa upenyu hwavo, vakanetsa upenyu hwavo nebasa rinorema pamatope nezvitina, vachivabatisa zvinorema. Ndiko kutambudzwa kwanga kuchitaurwa kwanga kwakataurwa naMwari achitaura naAbrahamu pana Genesis 1 apa verse 8 to 14, kwanga akataura even pana Genesis chapter 15 verse 13, 14 and 15. Ndo zvamwe chete zvamapindwa naStephen.
Stephen paakutaura akabata achiratidza Mwari. Saka Stephen ari kutaura shoko raMwari chairo chairo, shoko raMwari mupenyu. Mwari akazviratidza kuna Moses, Mwari akazviratidza kuna Abraham. Ndiye Mwari ari kuparidzwa naStephen. Unfortunately havana nzeve dzekunzwa, havasi kumunzwa. Even pana Exodus chapter 30 verse 40 and 41, iyo imwe chete. Exodus chapter 40 chapter 12 Exodus chapter 12 verse 40 and 41. Apa pandi zvinonguva yakagara vana vaIsraeri muIjipiti akanga ari makore ane 430 pakupera kwamakore ana 430 nemusi iwoyo hondo dzose dzaJehovha dzakabuda munyika yeIjipiti. Alright.